Muri kumbonyanyoitana sei kuCape Town uko? Baba vaJudy Na Cleperton, a digital content creator wekuZimbabwe, azvikanda kubva pabridge apo achisvika achirovera nekutofa abva atsikwa nedzimwe mota zvakare. Welcome back to your channel. Please don't forget like and subscribe. Zvinorwadza zvikuru kuti murume uyu ashayika akasiya mhuri yake nevana. Chii chakadaro naimi? Depression is real. Kana pane chinonetsa why vanhu vasingatauri potsvagwa help pane kuti munhu aite mufiro wakadai so uyu. He posted kamwe kajoku kaicirculator akanyora kuti hanziiko apo need no additions. Kana uchida kuona kuti Satan ariko zvemashuwa mukadzi ngawane basa. Saka ndo last post yaakazoita. After that haana kuzombowanikwa zvakare munhu anofollowa navanhu vazhinji and people would have noticed kana pane any other thing chaakaposta, but after that hapana. Next thing kwakunze mukomana azvikanda kwanze kuCape Town ikokoko vanhu vari kuita zvinorova. Saka mukomana anenge anga adevelopa depression but haana kugona kuwana munhu wekutaura naye. A lot of his friends came to his wall vakanyora zvakasiyana siyana vachiratidza kubatikana nekuti vaitamba vese asi haana kumboratidza masigns ekuti anga ine depression yekusvika pakuzodai so. Kune varume vese vari mudzimba umu, regai kushingirira zvinhu zvisina maturo. Kana muchinge mabayikana zvepamoyo, please speak out. Hapana chinonyadzisa kana uchirohwa nemukadzi inda unoreva chero kunana sekuru pane kuti usvike pakutora upenyu hwako. Kana zviri clinical unowana mapiritsi ogona kubatsirika. Ticharamba chikupai zvizere.